Waungokwira kumba. Kukwidza uko wakaita kumba ndipo pabva patanga hosha kukura. Hosha yakura wari kuruchera asi inene ndandisikana. Hosha yakura wari wari kuruchera. Izvo hosha yakura wari kuruchera. Ah, mutondoro ndaenda kwamutondoro. Mutondoro vati mbuya munhu ngauye kunoku. Vatakurwa nekombi vatarara tiri pamutondoro. Mutondoro ii aone hosha ihombe akakumbira kuna Chirandu. Haa Chirandu zvinhu zvakandiomera tatuti tiuye naye tinotaurirana kutadza kuri pamunhu akademba temba Chirandu shuwa akanzwisisa akati munhu ngauye. Kuuya kwakaita mukomana uyu Chirandu bvaati akatora zvinhu pano ndiRobin. Yo akabva aita hondo Robin uya uya. Kwai kunyepa handipaziva pamba pake handina kutora chinhu bai. Vaenda komangara nyaya ina iri kwamambo imwe iri kumapurisa kubvira kukararisa. Imimi musango ainge vari kutaura ba vanotipawo chance ndichitaurawo. Taurai. Alright, regai tinzwe kubva kuna mukoma wangu avo. Taurai. Zviri kufamba. Taurai baba Nyambayo. Eh, chiri kupo ndechekuti sora akati kwanzi kune kune mbaya musa mishonga yangu ndikati ndombo tora mushonga kwasitori ndaitengesa madisk ndatoziva ndikamubvunza sasitori kuti usahwira unge zvadii ndakakutengesera here madisk zvikanzi e ndikasaka ndine mushonga munotora ndakatora uri wenyi ndizvo ndakazokanzi a saka zvakazoitika ndezvekuti sito rakabva tivachazoyachina kuruchera ndine hana kuenda hangu ndakwaziva hangu zvatinotaura zvacho ndikati ndinogona kuzodii kuzokwazisa munhu semunhu wandinoziva naye Ana kutomboenda ba. Kumusha ana kumboenda ba. Saka then tuzuzo vakomana vakariwo. Azvizvo zvenyika. Ndakabva ta takanira. Takadzingirira kumusha uko ndikati ah zviri nani makaita muri mega nitse. Saka handina hangu zvekunge ndichizoshungurudzwa nini handidi handi sandizvo zviro ndikati ndine chikwambo chindakatora kuna soro ndikati soro chino. So izvo zvozvo ndane mwedzi handisi kudya. Saka muri kurarama sei zvamusiri kukwanisa kudya kudai? Angoripa mvura pambacho. Alright, regai timbonzwa sekuru. Kutsanangurirai nyaya ikutsanangurwa iyi. Hama yavo yakatora mushonga wangu chikwambo pano ichida kuenda koita upfumi. Mushure mekunge chikwambo changu chauya chiri kuchema pano kuti inini baba ndiri musango. Ndakadaidza wanasanyambaye kuti huyani kuno. Wanasanyambaye wakauya, iye yakauya futi iyeyi. Wese wakaungana umu. Ndikati wakomana endai moorongana mundidzosere chii? Mushonga wangu. Zvikanzi ah alright tingorongana sei tisiri kuona ndikati ndichauya kupi? Ikwe iyo. Shuwa ndakabva ndatuma wana ikoko kuti titaurirane mune zvakadini? Mune zvakanaka. Wana Nyambaya wakabata miti wakadzingirisa wana umwe wacho mukomana yakaenda ndakatuma. Wakadzingirisa kuti hatine mishonga yenyu bapano. Saka wadzoka kuno ndakati mukoma Paradzai hazvinetseba. Tanga tichida kurongana pachiwanhu. Zvino taona vanhu ava ha wane nharo dzinenge muswe wembudzi. Enda wega Paradzai woite basa rako raunozivikanwa naro. Zvondakataura kuti munhu kana achinge atora mushonga dzosera dumwa rangu rinopengesa hama dzako. Hama yacho yakupenga isina zvainoziva. Haana zvaakaita ba mukomana uyu. Mukomana haana zvaakaita ba uyu. Ari kutambudzika mahara uyu. Uchabva uyu, uchabva uyu. Asi hangu mukoma akazvo kuti vakupenga handisi kupenga. Ndibonyasa kutoziva 100% asi mai nhau yenzara chete. Saka apa apa pane zvinomwiwa izvi zvakaita sana mahewu hamusi kutokwanisa kumwa here? Muri kungoda mvura chete? Iyi tambo yekuti kana zvanyanya tingosunga. Kune wamakapa chaiye chaiye wacho vati vanoripa. Mhepo kana ichisimudzwa inosimudzwa nechikwambo. Ndoendesa chimwe chikwambo chechipiri icho chekutanga chacho ndisandabhatawa. Aiwa hawachidzani nen'anga bawo. Chechipiri chikwambo chekutanga ndikuti uyani kunotitaurira nemiramba. Ndoendesa zvei chechipiri. Ndokutanga basa rina kuuya here? Chiripi chikwambo chacho? Chakaunzwa here naRuben? Chakaunzwa here? Ruben ari kuramba. Ruben ari kuramba. Maitira makuita sezvekudai so Ruben ari kuramba. Zviri nani kuti nekuti zvechiwanhu hazvidi tsitsi nekuti hausi muteuro. Aiwa. Kana ndichiudza munhu kuti marara here mhaiyo darara yedu ndiri kuudza tete kuti mangarani kuna baba mwana uri kukonzwa mutaurire baba. Ndokumbira ndechekuti mati kudini mbuya mati kudini ehunde kumba kwacho kupi ndikobhadharwa nawani ndikobhadharwa nawani atane zvinhu zvake kuti ndirege kunzwa ine akandisiya mushonga muraisi akandisiya mushonga munyama akandisebura musoro soku kuti ndife robheni O ndi Rubeni avakuisirai mushonga munyama. Mubhadharo uyu sekuru zvakamira sei? Chii chisina kubhadharwa chamuri Inini ndandisiri kuda mubhadharo ba ndaida kuti wana nyamba iwauye vese tiunganidzane. Tounganidzane wonditsanangurira chokwadi chiripo pakurasa kwakaita mushonga wangu. Ndokumbira gona rangu mukati umu kuti tiwaregerere. Kana uri musharo unobhadharwa pamwe imombe imweyo basi kana mbudzi. Zvino havari kuuya basi. Nondididi inini. Abva aenda komangara. Fanike inene ndakazomuti asimuke paumba aende kwaMutondoro apa naMutondoro wadikuonana inene atondiwenga akataisa nyaya kumapurisa kuti sora arundinyepera saka mapurisa akati muchazobvuma kuti sora ari unyepa ba uyu aurayiwa uyu ndizvo here muri kuda kubvuma ngerufunga fanika Thomas unobvuma nemawanga imi Robben ari kuramba ndomuita sei mapurisa maendesa mapurisa arinyepera sora Ndanzwa mataura nyaya yekwamambo amai. Eh. Nyaya iri kwamambo amai. Ndiye akamangara Mambo Robben wacho akatifonera ndiye akamangara anobva amangara bva atenga mambo bva amangara kumapurisa bva atenga mapurisa Akamhangara kwamambo vapi? Ndi mambo ani? Imimi muri kuna mambo ani? Saruchera. Kwa mambo Saruchera. Jongwe. Jongwe. Kwatina Jongwe hakusisina Saruchera vakwatina Jongwe kwakwiriri kwapera madhiripi awa wari kuruchera ine ndiri kwaSaunyama. Oi, muri apa paChief Saunyama apa ndo pamunouya apa. Ehe. Iyi hanzvadzi yangu yemurungu uyu ndimai uyu. Munhu aurawe bango. Hazvichida pamwe pacho ka zvatoda kuedza kuita ndezvekuti paChief Saunyama apa tinombokavha matare avo. Ehe. Saka tichida kuti tikaziva kuti ndichangamire vapi. Ruben ane mari ari kutenga mapurisa. Kungosvika tokurukurawo nawo kuti kune nyaya yakadai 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 changamire yoda kufamba Nenzira kuti, yakanaka. ehe, kuti mukomana asununguke. Isi ati tichida ndeyekuti mukomana aite sei? Asununguke. Asununguke. Saka kana mati kwaChief Saunyama, zvoreva kuti musi weChishanu tinenge tiri kwaChief Saunyama. Chishanu chatakatarisa. Iye akaenda kwaJongwe kwaJongwe kwacho handikuziva kokuruchero uko ndiko ndakatofonerwa nemukomana wangu nezuro aiti takamangarirwa nasekuru kwachifi. Akatotaurirwawo neumwe kuti tamangarirwa mukomana wangu nemwana wehanzvadzi ndiwo Zvino muregerenyi vakauya kutora. panapa. Muregererenyi kuenda naye. Kotora Ndiyo baba wacho. Ndidini zvangu. Kotaurira uyu story kuti ita kuti ndirobheni Yakamira yakadai. nena anaomboenda bamwana. Bvunza kuti pana pane nguva yakadii ndiri panapa. Maane nguva yakaita sei mukoma? Uya naye tiende kwasara aruramba apera madhiripi. Yatosvika 5 days. Kunyeperwa. 5 days. Nekuti zvakaitika zuro ndanda kutoenda kumba ndatosvika kuGP wanditsvagira mahwindi wabhadhara kuti wandibare wandidzosera nhasi ndibva ndaenda futi wandiona futi wabhadhara mari. Asi manje mukaenda kumba makadai so mukoma wangu muno zvino zvinofamba sei? Aruka zviri. Hazvina zviri nani. Hazviri nani. Sapo maisamba saite. Sekuru, hamuna here zvamunokwanisa kuita kuti vari kuramba kuuya ava vauye vapedze nyaya dzavo? Zvichida pamwe mhuri ibatsirike. Imimiwo sasekuru hapana here Ndine zvamunokwanisa ndava ku kutorwadzikana. Awanokunzwa akadzi ega ega kasi kumusha kwacho kune vanhu varume dai kwakwauya munhu. Ai, hanzvadzi idzi dzinotipfekera mutrauzi idzi. Ndiani Tikanga aitaura? tiri mumatare ndiwo vanenge vari pamberi. Aitaura izvozvo ndiani? NdiRobin. Tikati tiri mumatare hanzvadzi dzinopfeka Dare ravo rari ndiwo very simple. vanopinda pamberi. Ndiranga rakanyika. Ndo zvatiri kuti sekuru dare iri rakanyika kudai so mhuri yakufanira kuita sei Rakutoda mambo. kuti isununguke? Rakuda mambo mukati. Tega tega hatikwanisani bawana nyamba ino kwasitori hatichawirirani. Rakutoda mambo mukati anotiyananisa anomira pakati. Wana nyambayo rakutoda kuenda kwaChief Saunyama. Mambo nemakurukota ake yabva yaita yedu nana Vitalis Mandisodza. Yakazoita mambo pakati yakabva yapera zvakanaka. Enda uzombonetsa. Yakuda mumwe pakati. Uri kuzvinzwa here nyambayo? Nyaya yati kuda mambo wira pakati iyi. Kana kana hayo zvarini izvozvo. Iye ndionoita chop chop nokuti uri kuhwara. Wati ini ndinomhanya mhanya ini ndikudya ndichiguta. Ampai nhasi. Kwani unonditakura here? Une motokari here? Eh? Une motokari yekunditakura here? Eh, pa- Yawani? Yes, Handiseenzesi mota yangu kuna vanhu ndakapa mishonga iratsaba ini. Saka vana mai Yakuda mambo. Handimazvinzwa tete. Nyaya Izvi zvekutaurwa baba. yakuda kwamambo. Ehe. Saka handizive kuti imimi semhuri mucharongana sei kuti musvitse nyaya kwamambo. Mukangosvitsa nyaya kwamambo, mupurisa wamambo anouya nesamanisi. Zvichida pamwe kana tatopedza chirongwa mukangoti pamwe muda nhamba yasekutari yemupurisa wamambo, munogona kusiyirwa movabata monzwa kuti nyaya yenyu kuti iende kwamambo kuti igadzirike inofamba sei. Inini ndiuzvinzwa wangu baba, handingamboti munonditadzira. Ininiwo ndikupfekera vana vababa matrousendikuwapfekera matrous, ndinotanga ndawapira. Hazvivike kutadza zvese izvozvo tete zvataurwa neava, mukatopiwa nhamba foni kwamambo. Pamwe pacho kuti mubatsirike ka, mukataura newe kwachangamira, handiti vanogona kukuudzai maitiro amunogona kuita kana mukaona kuti hanzvadzi dzenyu kana kuti vakomana vamuri kutaura havasi kupatika. Mukataura navo vanogona kukubatsirai kuti mozvifambisa sei kuti ivo vacho vadii, vabatikirewo panyaya yacho kuti ikwanise kupera. Nekuti zvichida pamwe mukaramba makagara panapa sekutaurwa kwazviri kuita, mukomana anogona kusvika pakufa. Zvobatsirei? Muri pano. Nanhasi ende Muda nanhasi kuzobva pano ngerufu here tete? Muda kuzobva pano isusu- nerufu munoisa mubhokisi. Bhozi isusu mutemo wedu manje isu hatigoni kuti tirape ka isusu nyambayo iwo wasati wambobhadhara wakambobva kuti kirikita musuno apo wanozongwara wanasamanyika wanozongwara zviri kupisa kudai, so tinee takangodini takangodaro kusvika iwo waita vanhu tinorapa murwere wavo kana tobva tabvisa vhatane bva waita uenda uenda bhozi hatichavatrust bata totadza kutrasta nawo kudhara wakambotadza kutrustika pasati paakurwariwa. Zvichinge zvakadai wanonyatsokuziva kuti musha medu mune Chikwambo matambudziko. chinoda kuvhunduka, Regai tidai, tombodya regai tidai, watatu, regai mhani. tidai. Saka iwo wangafungidzirwa kuti pamwe kugara kwachiremba kwatiri kuita panapa pamwe murwere wedu achadii, achapora, asi wasina kurapwa kwavari kuita ba, nekuti chiremba anenge aine zviri musoro make maererano newangaza wani newangaza wake. Zvinhu zviri simple zvekuti dai iye anga akagadzirisa zvinhu zvake nenzigwara rakanaka zvisitoripo zvese izvi. Pasina ba. Handimuzviona. Iwo But manje vanenge vachida kuedza wako mapawa here ekuti mwanangu? sinzi here pamwe chiremba wacho ane kabhodhi kakadai, rega timboone kuti anoita sei. Handi mazviona manje, mukuona manje munoona nenzira isiriyo. Purazi handii Ini ndinosenza, kuchemedzai. ndotuma machinda angu achisenza ega, ndakagara. Handi mazviona. Aiwa, saka zvichida vamwe sekuru kamochimbonzwirawo vazukuru venyu kuti vakwanise kuwana mukana wekuti vafambise nyaya iende kwamambo, Muruzvinzwa kuti here? vakwanise kubatsirika. Ndibatsirewo. Mochimbovapawo Iwai foni nguva namba. yekuti va Foni iri kucha. Muri kutobatsirwa nababa vazvo vari kutotaura, muri kutobatsirwa so. Ndinyorere nopekunyorera. Regai kana apedza anokunyorerai nhamba, motaura navo, movatsanangurira kuti nyaya yedu yakamira yakadai, taita kuti tibatsirike. Kwasekuru ndokwatiri, asi zviri kunzi nyaya yedu yaakuda mambo. Saka tinoda kuti tibatsirike, tinogutsikana kuti vanokubatsirai. Iye mambo wacho. Ehe, mukatofonera sekutaro wacho, tichakupai namba dzake, vanokubatsirai, munogadzirisa nyaya nekuti kune